Makadii vatariri mhuri yeZimbabwe? Tiri kuenderera mberi nekufamba munharaunda dzenyu dzakakukomberedzai tichitsvakiridza zviitiko zviri kuitika muZimbabwe. Eh, zuva ranhasi tiri muna Beatrice Road, eh, road inoenda kuMasvingo ichibatanidza kusvika Beitbridge. Pachamirawo pamuhacha muti wamuri kuona kumashure kwangu. Kune zvakataurika zvakawanda paigadzirwa mugwagwa uyu weBeatrice. Saka tasanganawo nevane zvavakanzwa maererano nezvakaitika pamuti uyu. Ngativanzwei vachitsanangura vachipawo zviripo zvinoenderana nemuti uyu unonzi muchakata kana kuti nerimwe zita rinonzi muhacha. Ngativanzwei vachitaura. Ndonzi Andrew Kenias. Paigadzirwa road dhoza rakabva ranyarara kukauya munhu achicheka nechainsaw ndobva zvanzi musandicheke ndisiye ndakadaro musatomboenderera mberi muti uyu haufaniri kuti umubvise ndapedza eh, vatariri vangada kuziva kuti muti wamuri kutaura uyu unonzi chii muti muti wandiri kutaura uyu unonzi muhacha kana kuti muchakata eh, sekuziva kwamunoita muti uyu pachivanhu chedu pasichigare unowanzoita mabasa akaita sei Muti uyu unoera. Unogona kuti iwe ukarasika kwauri kuda kuenda, unokodzero yekupfugama okumbira kuti ini ndarasika munzvimbo ino, ndoda kuti mundiratidzewo chiedza ndizive kwandiri kuenda. Munobva maratidzwa, saka unokosha muti uyu ende unoera, wakataura. Mungaita ruzivo here mashoko awakaburitsa muti? Ndine ruzivo, wakaburitsa mashoko ekuti paigadzirwa road Grader rakabva ranoka abva rakuchekwa nechainsaw munhu aicheka nechainsaw chainsaw yakabva yadimuka munhu uye nekufamba kwenguva haana kana kurarama akafa eh, mungaita ruzivo kuti akashaikira kupi ndisingazivi kuti akashaikira kupi zvangu asi shoko rakabuda sezvo ini ndiri kugarawo munharaunda ino ndofunga ndaane gore ndiri muno sekuziva kwamunoita ndeipi yambiro yamungapawo vamwe vari munzvimbo dzakasiyana siyana tikuona nyika ino ikugadzirwa migwagwa ikuita zvakawanda wanda kuti kana vachisvika munzvimbo dzakaita pamiti yakaita sei inoyera kana dzimwe nzvimbo dzinongova nechivanhu chadzo chii chinofanira matanho anofanira kutaurwa ndeapi matanho anofanira kutaurwa pane miti yakadai inoyera e, kana munhu uchiti iwe uri kufamba uchida kana kuti uuteme sezvo wakaburitsa shoko rekuti hamufaniri kunditema nekuti munzvimbo ino muti uyu kubva kare nakare ndo paikumbira madziteteguru yedu vachiita chivanhu chavo ipapo saka kuti mozovabvisa pakabva pabuda shoko rekuti musandibvise asi shoko rakabuda iroro munhu wacho anga asipo ishoko rakabuda pamuti uyu nekuti unenge une chivanhu chaunenge uinacho ndo panokumbirirwa zvese eh, tateguru wamuri kutaura nyaya pamuti uyu mungaziva kuti ndiani inini hangu handivaziva asi ndongoziva kuti muchakata unoyera ndo panokumbirirwa zvose pamuchakata ndosaka wakataura muti usingafanirwe kuparadzwa nekuti wakaonekwa uri pakati peroad nyange usiri pakati peroad haufaniri kutemwa nekuti muchero unodyiwa nevanhu vose eh, mati muri vemunharaunda unoyu eh, besides uyu muti uyu pane dzimwe nzvimbo here padhuze panapa dzine dzine uremu sehune muti uyu pari zvino hapana ndiwo woga uri munharaunda ino muchinzi mucheshamu ndiwo muti unoyera cheshamu yose wanga uri pakati perodhi zvawo asi ndiwo panoitirwa chivanhu chose wega ukatozotaura ukati ah, musandibvise nemhaka yekuti basa rese riri kuitirwa ipapa zvichiri kuitika here izvo zvekuti pakumbirirwe mvura nokuti zvinezvi tiri kuona kuti munharaunda yatiri inei yebeatrice gore rino riri kune nzara tinotenda tinotenda pano tinofanira kutokumbira ipapo nekuti honai zvakaitika kuda madziteteguru aya akatogumbuka kuti makunditema nhasi asi nguva yose mvura yainaya iko zvino zvibage zvaoma zvaane vana ndobva kwauya zuva ndobva zvatsva zvose zvoti gore rino kwane nzara zvakutobuda maredhiyo kuti vanhu vanofanira kuti vapuwe chikafu makatombouyawo here pachiuchirirwa kana kuti pachiitwa eh, eh, ningirikini doro remukwerera e, doro remukwerera ranga sina kuitwa haro asi semuti waitirwa chivanhu vamwe vaingoya nebute vachireverera kuti isusu iko zvino zvinhu zvedu kuti zvifambe tiri kukumbirawo kwamuri imi madziteteguru pamuti uyu asi kutemwa kwawanga wakuitwa wakazotsanangura wega kuda vakagumbuka honai mvura isina kunaya kudai zvirimwa zvese zvatakaisa mumaminda kwatakabva mvura ichinaya kwatomboita cyclone asi zvakazoramba vakati hamuna kwamuri kuenda chakunobereka chibage ndobva chasodza ndobva chaoma Ungave nemakore akadii uripo muti uyu? Ndisingazikuona kuti mitatu yakadaizve ine makore akawanda zvakadii? Imi sevanhu vakakurira muno munharaunda makakura uri zera irori here kana kuti wakakura muchiona? Muti uyu hauna kukura ndichiona asi ndaingodarika ndichiona asi une makore akawandisa zvekuti kuti ini ndiite inonzi suggestion iye yekufembera asi ndingangoti muti uyu unofanira kuva wakakwanisa kana kuti kuma 25 years uripo muti uyu. Hamene pane zvimwe zvamungada kutaura here maererano nekuchengetedza chivanhu? E, ndinofanira kutaura kuti chivanhu tinofanira kuchichengetedza semuti wakasiwa pakati perodhi. Ngatizivei kuti muti kana uchinge wataura kuti hamufaniri kundibvisa panapa, muti uyu unotoyera nekuti wakanga uri pakati perodhi, vachidida kuti vagadzire rodhi, ndobva wazotenderera muti uyu wakavhura both side road. Ndofunga muri kuzviona iri uku nekuku, mota dzichinyenyeredza muti nekuti mbiri iyi yakaenda parefu pakatobuda shoko apo. Mbiri yakafamba Zimbabwe yose, vari kutoziziva. Kuna vamwe vanoti hauna kumbotaura, munoti chii kwavari? Vari kutopikisa nemhaka yekuti wechensoa paanga achicheka akatoudzwa kunzi siyana neni, zvawaita izvozvo zvakwana, ukaramba uchiita unogona kungotsakatika usingazivi kuti watsakatika sei. Izvozvo hatisi kumuona, akatofa munhu. Asi ava vaienderera nebasa ravo verodhi, vakabva wasiwa wakadaro, ndobva waenderera mberi. Ndofunga muri kuzoona kuti tara yakatozopera kugadzira asi muti uripo. Ndofunga mukuona une mavanga, vakatombozama kuti haa ndezvekunyepa, asi vakatema vakadii, asi vakazoona kuti aiwa, tikungopikisa varidzi venzvimbo. Tinotenda hangu. Kuvanhu kuti vanhu vanoda kuregera zvaitwa tsika yepasi chigare iyo yekukumbirira mvura pasi pemuchakata pachiitwa doro remukwerera kana kukumbirira zvimwe zvinhu zvaikumbirwa, munotiwo kudii? Inini ndinotenda kuti chivanhu chedu ngachirambe chiripo, nekuda kwekuti tikashaya mvura, Nyadenga arega kunayisa, panoitwa doro remukwerera. Ndofunga inini ndobva kuMhondoro, kwakambodaro, ndobva taisa doro remukwerera, zvikanzi 3 days mbira vachiridza. Vakati mushure me3 days takupedzesa zuva rechi3, mvura yakabva yatanga kunaya, zvirimwa zvanga zvakuoma, asi takazokohwa. Chivanhu ngachiremekedzwe. Vana vechidiki vamanje manje vanoti haa ndezvechibharansi. Vana vechidiki diki hatifaniri kuvatedzera. Ndofungidzira nyika ino yatakagara yeZimbabwe, vechidiki vanotaura vachiti nyika ino yatakagara endai munoisungira togoisunungura, nokuda kwekuti havasati vaona hondo. Akaiona hondo haambofa akataura kudaro. Pakauya magiredhi akadi kugura panapa, akabva aguka ese, pakabude madhara ane mandebvu anosvika mabvi, akagara apa akati, "Arume, takaiswa panapa kare kare, saka imi mukagure muti murodi." Saka muti dhiraivha wacho waidhiraivha wapa wakabva atoenda kuusiya. Wakabva aenda kupi? Wakabva atofa. Oo. Saka vanhu vakabva vatousiya, wakaisa mavhu apa kuti musasabate muti ubo. Vazhinji vanouya vechiita zvavanoita, achikumbira, achiendera aipuwa amwe, achiuya achitsvete zvaanotsveta aipuwa amwe, achitsvete marura asi achienda achisiya atsveta achipa muti. Saka wakadzodza asiyai wakadaro. Ndiyo nhoroondo yendinoziva pamuti uyu. Ko vanouya vachizo panombokumbirirwa nyaya yemvura, tinonzwa kudaro. Vazhinji vanouya vachiita zvavanoita ipopo, asi vamwe manje vanozovakuenda vanosiya vandorasa kana ma $20 achinotsveta ipopo. Oo. Ndo zvinonyanya kuita anhu tinoona ichiuya ipopo. Hapana here zvimwe kana zvikara zvemusango zvinomboonekwa pamutiwo ipapa kuratidza kutiwo zvekare unoyera? Zvikara ndisandazwa hangu kuti pane zvakamboitika pasi. Tinoziva kuti madhara pawaitemwa akaonekwa madhara wao anogara apa. Miti wacho yakachema miti iyoyi. Yakachema? Yakatochema chaiko. Dhiraivha wacho akabva adonhera uko, chigiredha chacho chikatadza kugura, chikabva chaguka guka. Asi ndo nhoroondo tinoziva pamuti uyu. Asi vamwe anoziva zvakadzika dzika pane muti iwowo, saka chaiwo wakazosi ngausara wakadai. Madhara madhara aioneka aya madhara anozikanwa here muno munharaunda kana kuti vanhu vanoyerawo vakango mhondoro havatombozikanwi ngekuti vakatoonekwa vane mabvi maonini mamuyakundebva vavo aitosvikewo mabvi saka hapana unotomboazive ni madhara yange mupfiba pfiba akutoonekwa nguva nguva mukanga mandoti mwabva ipopo ah. munozondiona pasisina anga ari mangani madhara aya kana sekudzwa kwenyu imi isise pakatema muti wanga ari takaona madhara matatu matatu madhara matatu angagara apa imakaaonawo eh, tati akatimiriwo uku isusu atina eh. kusvika iri padhuze ba eh. driver wacho takandiona ari kugrade achidovhura kuti nhoroondo yandinoziva iyoyo pamuti saka munoti chii nenyaya dzenzvimbo dzakafanana naidzodzi dzine miti inoyera kudai Nzvimbo idzodzi dzikai dzine nzvimbo miti inoyera inofanira kuchengetedzwa ichibva yasiyiwa yakadaro inofanira kutenderedzwa ichisiyiwa kuitira kuti zviro zvisazonetsa area ine yaichanaya mvura yaisimbonaya naye mvura maningi bhekisi asi ngenyaya yekundoti vanhu vakundotema teme miti imwe isinoyeraera saka zviro zvinoshupa mhm. saka vanhu vanofanira kuti vazive kuti miti inoyera ngeipi pamunoona pechioneko pakagara vanhu musingazwisisiki siyai zvakadaro muchidarika muchii mhm. Alright, imi zita renyu ndiani? Magara muno munguva yakadii? Ah, ndakagara nguva kwauya hangu manje manje asati anyanya kugara muno ba ndakatosvikawo manje manje andisati ndagara maningi nguva yakareba. Naika. Saka ndakazve ndakandosvikirawo ndakandosvika anhu chigrade road. Ndipo ndakaonawo zvendakandoonawo. Asi azhinji agari muno anatsoziva nhoroondo yacho yakadzaka yakadzika dzika. Alright. Ndiri kunzwa pari kubuda chimanyika apa munobva kuManicaland here kana muchibva ikoko kune munobva Chipinge kune nzvimbo dzinoyera here kuChipinge? Dzakatowandisa dzinotoyera. Chii chinoitika kunzvimbo idzodzo? Dzimwe nzvimbo dzinoyera dzinoti kana mukasvikapo mukatadze kuita zviro zvinodiwapo pane dzimwe dzinoyera dzimwe dzine manjuzu aya anotaurwa munotorwa ndidzo muchiurawa ndidzo muchipinzwa mumvura amwe akazomboonekwa zveafa mumoto wakanga ade kupinda imomo mm. aone tsvimbo yegold kuti mani mani mm. achibva atorwa achibva aputsikirwa pachibva aurawa akazondobva atofa amwe acho akazorohwa ngematsanza emvura akadonherawo mm. saka nzvimbo dzinoera dzinode kuti musataure zvisina kunaka masvikapo munondosiya mwandotsvetawo zvemunotsveta kwakutoenda ndozvinyaya kuti zviro zvinzvimbo dzinoera ndokuti anonge aripo acho afare mm-hmm. Aiwa tinotenda maita henyu nekutitendera kuti titaure tese paSly Media TV. Nhoroondo yacho yatinozivawo pamutumbi pamuhacha iwowo saka tinondouremeredzawo muhacha iwowo kana isu tichida kundoteurawo tandouya tinondonamatawo tosiyawo zvakadaro mhm. toenda. Aiwa maita basa. Pane muti uri kumashure kwangu uri munzvimbo yeBeatrice. Nzvimbo nenzvimbo ine miti yainokoshesa vamwe vane kune muhacha unozi mushakata kumwe kune mikamba Kumwe kune miuyu, asi nzvimbo nenzvimbo zvavanozoita zvavaikoshesa kare nakare. Kune dzimwe nzvimbo kune inonzi miti isina zita, mukakwira pamarondera apo kuWadilove, kupurazi yaWinston Field, pane muti unonzi muti usina zita. Hapasisina hunde yacho. zvangova eh, zvimapazi pazi asi vanoti ivo kana pane zvinonga zvanetsa inzara here yaruma vanhu vainogara pasi pemuti iwoyo voita zvinoitwa zvekuuchira vaingowana zvavanoda zvapo zvapedza kudya wouchira vanozongona ndiro hapasisina hameno kuti waipakurirwa pai saka muti uno ndakaunzwawo tichingopfuura unzi ah pane muti uri apo muhacha Saka ndiri pasi pemuhacha unonzi iwo wakataura. Hameno kuti muti unotaura here? Wandakada kubvunza akada kumboti a ah, handizvo he ndichazokutaurira asi kwainzi paigara mhuri yekwaRwizi eh, kukanzi pane munhu mukuru aigara ipapo achimbozorora asi akataura akati handizvo vanhu venharaunda vakati muti wamuri kuona uyo Tine chiwanhu chedu chatinoita pauri tichiwana zvatinoda saka muti iwowo wakutikoshera. Kuti wakazotaura ini handa kuzvinzwa asi wari kutaura wari kuti wakataura asi kuti uzotaure paida kuwakwa kuwandudza mugwagwa kuti uti kurei. Mugwagwa wakuda kugadzirwa uyo paiuya vanotema nei nei saka akataura akati muti waiti ukatemwa mangwana acho unofuma wapo saka nhasi pacho izvozvi tiripo uri kupangidza kuti une mavanga kupangidza kuti wakatemwa vanotaura vanoti zvigiredha zvaiti chikauya kuda kuti chipikinure kuti chiuputse chinobva chadzima kutinhira kwacho zvinodimbuka zvodimbuka wototi a ah, e, madii kumbonogadzirisa izvi zvafa izvi. Saka muti watoti unoyera ngekuti pana baba vakati usiyei pamiti yese ngekuti ndiwo watoshandisa munharaunda. Kana tiine chanetsa ndo patinoenda ipapo toita chivanhu chedu. Havana kutsanangura kuti vaiita vachiita sei, asi ndinodaira kuti muti unokosha, une chivanhu, waane chiremera watofanira kukoshesawo nhasi uno kuti tichirarama muZimbabwe pane miti inoyera. Saka ndiri pasi pemuti unoyera muhacha. Ndapi mashoko amungadawo kupa vechidiki kunyanya sei vasinganyatsoziva chivanhu chedu kwachakabva nekwachiri kuenda, kuti vazive vakoshesewo zvienderere mberi generation after generation? Ndinotambira shoko rinoti culture inochinja, is dynamic. Saka vakuru nevadiki taakunosvika pamharadzano, vadiki vachiti handizvo, hakuna zvazvinoita, vakuru vachiti vadiki maakurasika. Saka vana vechidiki vanofanira kutambira tsika inoti kana muri muZimbabwe tine nzvimbo dzinoyera dzinofanira kuti kana masvikamo moita zvinodikanapo. Ini ndinobva kwaMutare, Nyanga, tine gomo reNyangani, vanhu vanonyangadika kana vasikaiti zvinonga zvichitaurwa ikoko. Mukaenda Bhuruwayo tine Njerere, vakana zvanetsa vanoita chivanhu chavo. Kana vachida mvura pane zvavanotaurwa, chiitai makati makati makati, mvura inozonaya. Saka tinonga tine nzvimbo dzakasiyana siyana, asi dzimwe vanhu variko havatauri nezvadzo, vanongoita chinyararire. Apa tangotiwo tivhumuke tichitaurawo ngekuti tiri pasi pemuti muhombe unonzi muhacha. Ndeipi yambiro yamunokwanisa kupa kana makurukota anoona nezvedevelopment seiri kuitika muno munzvimbo dzakasiyana siyana? Tinonzwa kuti pano paivhurwa mugwagwa asi vakazosangana nemuti wakaita seuyu. Ndeipi yambiro yamungapawo nzvimbo dzakasiyana siyana dzichazoendwawo kuita mabasa makuru akaita seaya? Dai zvaigoneka, vanonga vachida kugadzira chero ndechipi vanopinda munharaunda wobvunza vakuru vemo, masvikiro here, madzishe here, kuti tauyawo, zvatauya ndedzipi nzvimbo dzamagara muchikoshesa, isu zvatauya tiri vatsva tinofanira kuitei kuti tizviite nemazvo, tirege kuti tikanga taakuita tokundikana, tikanga taakuita pafe wani, tikanga taakuita toti takasiya pakamira pakadai, mangwana monga musina kumbopatanga. Asi teerai tsika dzacho. Nharaunda, nzvimbo yega yega ine chivanhu chinonzi mukachiteera nemazvo, mabvunza vemo vakakutaurirai, zvinhu zvinokufambirai. Saka zvaakwamuri chitsvambe kuti kana muine nzvimbo kwamuri dzinokosheswa, dzikosheseiwo muchikura muchitaurira vana kuti nzvimbo yagara yakakosha, asi musazotaurira varungu ngekuti vaakuti dzimwe nzvimbo dzino dzinoera dzirege kuyera.